pamusoro ichangamiri nini twa memory maskara takamboya kuno kugurira pera musi wa 19 October ndo pakatongwa nyaya yedu asi haina kupera. Changamira akati ndichazokudaidza ine mwana ari kubudirwa nemunhu akafa ari kuti ndakauraiwa ne1 anova Happy Mowa Matsitsiro, Godfrey Dakameni naSimba Zindimu naReva Kapsara naNgoni Pastiri. Saka patakadzokera kubva muna October, November Changamira akati mwedzi webenzi hazvikwanisi kuti tizodzoke futi nyaya iyoyo izoona kupedziswa. Saka takagara kubva October iye yachipera, November, December, January mwana akabudirwa zvakare. Achibva ataura kuti iwewe zvauri kutsikirira nyaya yangu. Ndikati inini handina chandakwanisa kutsikirira. Akati inini ndakutsvaga zvekuita pamwana wako. Ndikati aiwa imimi kana mimi makutsvaga zvekuita, inini mwana wangu akaitawo zvekupiwa sweet nemwana wakaZindimu. Sweet iro rabva kuna Reva Kamsara. Inini mamutoona kuti maakundomesera. Saka akanditi iwewe tsvaga zvekuita, dzoka futi kuna Changamire uende kotaura nyaya yangu. Saka ndamboitora futi kuti handichamirira Changamire kuti andidaidze futi zvakare. January uye akapera. February kuzopera kukaita January mwana anga akurwara kuchikora asikachaendi. Mwana anga arwara mazino kudya anga asikachaendi. Ari kurwara maziso kuona kuri unetsa. Anoona zvinhu zviri padhuze naye kudai, zvinhu zviri kure kudai haachakwanisi kuona. Mati makumbo emwana ari kurwadza. Izvozvi zvatone kumborwadza kuti anofamba achikamira kumboiroro. Mudumbu anorwadziwa nemudumbu. Ndakaenda kuchipatara kuna zvokwakabatsira. Tobva tatsvaga chiremba, takamboenda kuna chiremba takaenda kwatakambofambawo. Ndikataurwa kuti mufi iyeye akurwadza pamwana iye. Saka dzokerai kwaChangamire. Ndochokwadi ndomadzokera ndaita ndomune takaita nyaya. Right. Nyaya ipapa ya last time. Maka wini nyaya dzekuti mimi wana Dakameni netimu ravo ndo harunzi ndo aura. Then wakumona wakasungwa kama. Right, wasungwa mapurisa akaita investigations. Akati for now hatusukwanisa kuti ramtaka wasunga because hatisati ane evidence uchapupu wakakwana kuti kwanise kwasunga. Asi zvatakuita tiri kuramba tichienderana nema investigations kuti nyasa kuona kuti zvechiwa mwana akafira pano. Asi imimi continue kuita zvechiwa kuti tione kuti zvinhu zvedu zvikude pachena. Izvozvi mapurisa ma-investigations vari kungoita, but dambudziko ratinaro naro nderekuti kukoti kwaMajor Street mwana haakwanisi kunomira achiti ndini ndakasvikirwa ndakaurawa ndinhingi dare raMajor Street haribvumirani nazvo izvozvo, haritongi mhosva nemasvikiro kana kuti vanhu vakabudirwa. Iwo chavo vanoshandisa evidence kuti zvinhu chaferefetwa chaoneka kuti chasvika pakati umbowo uri apa ndeuyu. So izvozvi is your way against words rewakomana. Hapana chati chapuruvha izvozvi kuti zveshe wakomana ndo wakaura here kana kuti hawasiwo wakaura. Asi chimwe chandinoda kubvunza ndechekuti kuwakomana kwacho nemhuri dzavo pane here zvimwe zviri kuitika ikoko kana kuti pakati pavo pane here ari kubvuma kuti zveshuwa ndakauraya. Aripo here? Ndosaka ndokona zvekutaura ndisi. So nyaya yangu inini kuti tibatsirane zvadoda kuita zvazvokuti mufi anofanira kurwa hondo iyi tichibatsirana kuti kana paine zvatokwanisa kuita zvokuti mufi amuke
achimukira kumhuri ikoko kune vanhu vavati vakamuuraya ndikuti nyaya yedu kude pachena because izvo zviri tiri pana mamiriro atakaita hapana chatinacho chatakabata besides mwana chete akutaura kuti ndakaurawana neki asi chimwe chatinacho is evidence hapana in a court of law hatikwanisi kunomira because mutemo wamajors unoti aiwa ndoda kuprove kuti mwana wayo zvari kutaura mufi zveshe vari kutaura tozviprova sei ndo pane chii nyaya dzacho kuti musiyano wedare redu isusu rechiwani nedare ramajistrate zvatinotarisira nezvatinoda zvakadii zvakasiyana kwatiri isusu kuti mwana abudirwa achitaura mufi ari kutaura is evidence enough but kwamajistrate manje izvozvo hazvidi hazvichandi ndoda kuzora dzinaro panyaya asi tiri kuti isusu hatizorariba chakwanisira ine dzimwe nzira saka chimira imbichana ukamira panze mbichana tokutaurirai zvanoda kuti titoya zokubatsirai kuti mwana uyu asaramba achirwara nyaya yacho isvike pekudini pekuti iganuke because wana takamana wakutoti nekuti majors takati hamuna nyaya saka hatina nyaya asi kuchiwana nyaya iriko saka mirenyu mbichana then tokutaurirai kuti takuita sei musati maenda mese ranadhakamira wacho ainga unadhakamira wayo ndiwe soda ndiwe zita ndiwe zita rinonakidza kudaidza saka it's okay endai panze mirai panze yes yangu yangaire kuti paevhetimashandavira chikumbiro chamufarika mukaita kuti paonekwe kuti pavakomana vayafai kumwacho havana kukwanisa kusvika pana vasi vanhu vacho vari pana pavakatoshota kuti ava zviri kuita vanokomerwa kuchairo dzidzi kuburikidza nemufi wani wacho haana kuuya sei asina kuuya hatisi kutoziva batizvokuti haana kuuya kazviri kuti akafona ndizvozvo asi tatizivise taida kuti tizive rizini yacho kuti sei asina kuuya okay not